Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Ndinokurudzira kunyanya vechidiki semakurudzirwa atakaita isu kuti tigoteerera tirambe tichiteerera vanhu vakuru kubudikidza munyika ino yeZimbabwe. Vazhinji vakuita zvakaipa, mabasa emutoriro, mabasa ekudhaka. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Zita rangu ndiPraise Singwena Masivanda. Mandlovu makadii? Aiwa, ndinofara Masivanda Masigele. Muri sei zvenyu? Marova Masivanda, marova. Tinenge tirimo muraundi Marova. Asiyalivingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo kwelinye uhlelo elami igama nginguThadiwa Nashekutama uMandlovu and ospecial. muri yeZimbabwe muchiri kurangarira tichiburisa majilimbi nekuru yavo yavanhu actor nayo. Pa one of the actors pane mumwe akatemwa nebadza, chiri chiitiko chinosuwisa uye chiri kutirwadza mwoyo. Mandlovu, munhu watanga tinaye musuno ezvino atoadmitted kuchipatara. Zvakaoma nthemba ke balale makhali yakhumbula silinikeza uhlelo lapho esakhipha khona uMayijilimbi le crew yakhe abanye asebenza labo. Omunye wabo uhlanganele ngozi yokubana uganyulwe ngekhuba ekhanda okuyinto ebuhlungu kakhulu esizwisa lathi ubuhlungu. Manini ke silinikeze umama ekhuluma esichasisela ukuthi kuyini okwayenzakalayo, akuyini njalo okwabangelayo. Njengansuku zonke balalele emakhaya siyalikhuthaza kubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, Taking you to another level. Makadi muri yeZimbabwe. Inini ndinonzi Amayijilimba. Ndine Facebook page yangu yakanzi Amayijilimba Skits. YouTube yakanzi Amayijilimba Skits. Instagram yakanzi Amayijilimba Skits. Yeah, ndiri producer Amayijilimba Skits. Njodzi yakatiwira iyi taisamboitarisira kuti tingawane
nguva yakaoma kudai pamwana wangu Chale takatoswera tese zvakanaka, tikaparadzana mune zvakanaka. Ndotozongonzwa foni yakurira kuma AM, ndofunga kuma round 4-5. Ndiri kufonerwa ne-UK number iri hanzvadzi yaChale yanga iri ku-UK. Chilimba manzwa izvi zvaitika kuna Chale, ndikati aita sei? Zvikanzi Chale atemwa Nebadza. Atemwa nani? Ndokubva ataura kuti vavakidzani kwaanogara ikoko kuGlenora kune vamwe mbuya variko vaanosimbofambidzana navo mukuitirana zvinhu kana kudhiraivha kudidi kana vachienda samwe, uye masawira vanhu vepadhuze nepadhuze. Saka mbuya vakawana mwana wavo mukomana, mwana womwana wavo mukomana achirova musikana webasa. Saka vaive vese naChale nembuya naChale. Ndopakati Chale, ona zvekuita munhu uyu muita kuti asarove mwana, anokugara achirova musikana. Chale paakati adzivirire mukomana we akazongonzvenga kwakuenda kuseri kudzimba kumazumbuko kwakunotora badza, kwakutotema Chale kuti iwe uri kunditsiura, ndiwanda ndichitotsvaga. Ndobva atomutema, akamutema musoro, so bhonzo remusoro rakatsemuka rikanorova brain, negumbo rake rekuraiti rakatyoka futi. Akamutema gumbo iroro, saka rakatyoka futi. Saka takazonzwa kuti amhanyiswa kuHarare hospital. Ndomhanya kuenda kuHarare hospital. Taenda kuHarare hospital, takafonera mumwe mudiwa wedu Chido kuti shamwari uya kunoone zvaitika kuno. Chido akamhanya akauya akati ngatitransfer Chale timuise kuTruma Center. Saka taenda kuTruma Center ikoko, makose ekuti vanhu musina kugadzirirawo kuti mwana arapwa, tatisina kana mari, asi munhu aitotibetsera ndiyeyu Chido. Saka kwakutomhanya naChale, atorwa mablood test, atorwa max-rays, adidi. Dokta akati mwana akakuwara zvechokwadi. Saka pakuzoitwa matotal amount ndokuona kuti zviri kutorema. Takazotransfer zvekuti other hospital, ona kuti betatiite zvinhu zviri chipa. Saka nedambudziko irori it's still going on. Mwana aoparetwa nhasi, aoparetwa musoro, saka kwasara gumbo. Nechikonzero chemari dzedu dziri kungowanda, zvinhu zviri kudiwa, mablood test, mishonga, chichi zvakawanda zviri kudiwa. Saka tiri panguva yakaoma yekuti tinenge tichitotarisirawo kuti semhuri yeZimbabwe mutibetserewo, vanekwanisa zvavo vatibatsirewo. Ndokunga kana rubatsiro rwacho rukauya nekwandiri zvakangonaka, sendini mai vemwana. Saka nhamba dzamungandibate kana vanoda kunzwa nezvake 0775 274 581 kana kuti 0715 172 388. Saka izvozvizvi papedzwa ake kuitwa OP yake amuka zvakanaka, amuka kumutheatre. Saka vana vatungamira, inini ndakuenda kuti ndinoona kuti zviri kudiwa zvakamira sei. Nedzimwe hama dzese dziri kumirawo naChale, toda kutenda zvakanyanya. Kune hanzvadzi dzake, kune vanhu vasina zukuru, kune shamwari dzakawanda. Chale munhu anenge haana mheremhere nemunhu, angori blessed man anongofara nevanhu. Saka I don't know kuti
shuwa kana tichisvika pakudimburirana upenyu, pakukanganisana nechikonzero chekuti kana kuti unodhakwa kana kuti unonwa wakutokanganisa zvinhu zvemumwe. Pakaoma. Uyu Akatema Chale vakambonge vane history yekuti vakambonetsana here since ati zvonda ndichitsvaga iwewe paakazomutema? Handina kumbonzwa history yakaipa, asi kungoti iye kana anga ine zvimwe sevavakidzani zvanga ainazvo I don't know, kana kuti akabatikana nei I don't know, but mwoyo wangu uri kundirwadza kuti Chale munhu anoenda kubasa kwake, munhu anga achiita mafirimu ake, handichaziva performance yake yachaita out of this, handichaziva kuti achakwanisa kuperforma sezvanga achiita here kuruzhinji. Saka munhu wacho akamutema akabatwa here ari pakati pekutsvagwa nemapurisa, pari zvino ari kungotiza-tiza. Aitonzi aitodaira foni yake achitoti zvamuri kutaura handisi kuzviziva izvi, achitonzi kana usi kuzviziva chiuya panzvimbo. Saka tiri kutongokanda kumasocial media piki rake nemumawhatsapp mese kuti mukomana uyu abatwe, amite makosi ake pana Chale. Anonzi Gabriel Katsandi. Saka tene kuhama dzake Gabriel kuti vasanyarare nokuti mwana wavo akatopara mhosva. Tine tingotarisirawo kuti sedambudziko rawira munhu wese tisingazvizive kuboth sides, kuvabereki vaChale nekuvabereki vaGabriel, dai vacoparate tikwanise kuti timite makosi ari kuita ana Chale, nokuti pari zvino anga ari suppose kunga awana maops ake ese ari 2, but nenhau yemari aitwa 1. Saka all the cost zvine zvida kubhatarwa. Saka mhuri yeZimbabwe takumbira rubatsiro zvakanyanya kuti mutibetserewo pana Chale. Makasimba here mhuri yeZimbabwe tine urombo nekuzivisai netsaona yakasangana namukoma Chale. Apa hatina chekutaura nekuti tirongosiya zvose mumaoko aMwari, totenda mangwanana ano kuna Mwari kuti Chale amuka anga akutaura than zvaaita nezuro. Saka apa taakumhanya kuti anoitwa operation yegumbo rake. Tongoramba chingokumbira rubatsiro kune vose vanokwanisa kubatsira. Ndofunga manzwa nhamba dzamama mokwanisa kungosenda kana dzinga mari dzekuti abatsirwe tokwanisa kuwana rubatsiro. Ndo mashoko andingonawo mangwanani. Nenhau yekuti vanhu vanenge vachitaura kuti musoro ukadhamejwa unenge patoipa, saka hatizivi kuti paari kudzoka achadzoka ari Chale wataiziva here wakudhara kana kuti atokanganiswa. Ndofunga mhuri yeZimbabwe mazvinzwira mama maijilimbi nemukomana vachitaura kuti hatisi kutonzwisawo kuti grudge anga rine mukomana uyu rakabvepi, just because anzi angomutsure kwakutonzi ndaichitotsvaga iwewe saka regai ndikutemini banga nedemo. Saka munhu achada kutsurwa here nai Mandlovu? Pakaipa munhu achatotsurwe. Chinorwadza yanga iri birthday yamaijilimbi, mafaro akatotsvetwa pasaidhi, vanhu vakutotanga kuchema. Chii chakadaro? Zvakaoma zvinoitika munyika yedu. Valale makaya ilo uhlelo atisilipathele lona alizibonele kunzima ujaha ngenxa yokuthi nje ukhuziwe asazi ukubana maybe akusavunyelwe ukuthi sikhuzane njengezihlobo njengabangani. Ngingakukhuza suhluvuka ngodlame phezu kwami kunzima. Saka vari kungoencourage kuti vanenge vamuwanawo mukomana nekungonzwawo mawhereabouts ake rambe muchingotibata isu Drewmas kana kubata iwo amaijilimbi. Tofunga manzwa nhamba dzavataura kuti munongotibata pakadai, so varida kupiwa madonations avo kupa kuti Chale arapwe aitwe maoperations ake. Abazafuna ukusithinta abazambona ujaha khanya akakabanjwa, ipolisi lokhu besazama ukuthi bemdingi
lani nxa lingahlangana laye sabe silinikeza umfanekiso wakhe lingahlangana laye liyakwanisa ukuthinta be-Drewmas Media kumbe lithinte umayijilimbi ulinikezile inamba zakhe ukubana senelise ukubana sibe sibamba isigebenga leso. Njalo abalama-donations ukubana ama-operations ebe esenzwa kahle liyakwanisa njalo ukusithinta thina be-Drewmas Media njalo. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu e-Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Thadiwa Nashe Kutama, Praise Zingwena Masivanda lisale.